were iye were tati makunungunu kuwa ukwedamba we iye were iye ona maganditi wogaranditauya baba ndoenda ini ona ndafunga kwedinga kwagorewe Chamari mandera vakure ye were ona chamari mandera vakure ye were ona kurukura vampakami we were ona kurukura vampakami ini ndoenda iye ona makunungunu kuwa wokwedamba we ye were iye zvino ndafunga kwedu kwakutuwe ye were iye were kunditi gara ndichauya baba were iye zvino ndosvikarini ndakangomira were iye ndozvikarini ndakakumirira iye were iye ndikafunga baba vakaenda iye were kondo vafunga baba vakaenda iye were ini ndo vafunga baba vakaenda were ona ndozvikarini ndakangomirira baba were zvino ndozvikarini ndakakumirira iye were ndati ndozvikarini ndakakumirira iye were inga makunungunu kuva wokwefamba iye were inga makunungunu kuwa wokwedamba iye were ona kurinira kuyosemwa were otekaira ndinongotekaira ndinongotekaira ndesangotekaira ndinongotekaira otekaira ndinongotekaira ndesangotekaira ndinongotekaira tekaira ndinongotekaira
na magunungunu kuwa kwedambawe yewere ondafunga kwedu kwa ungwe were iye onandafunga kwedu kwa ungwe yewere ondafunga kwedu kwa ungwe yewere iye guruguru ndera mpakani yewere guruguru ndera mpakani yewere iye ona chamari mandera vakore ayewere chamari mandera vakore yewere iye ona ndoenda kwedu kure kure uku were iye ndinongoteka